Ndio mara titi. Mangwana kana kuchimada. Kana ushinda mangwana. Akanaka. Tira mwenje. Kana ushinda mangwana. Asuna chema nao. Tira mwenje. He's right. Kana ushinda uzokunda mangwana. Unaweza uzokunda mangwana. Tira mwenje. Amen. Kana ushinda uzofana mangwana. Tira mwenje. Amen. Yay. Ay. Thank you. Mwanamchene muna na upenyu wake gatere mwenje. Yeah. Izwe mwanamchene kana ndiwe vanhu vasingazivi. Mwanamchene uswe vanhu vakuziva. Ndo banditi mangwana hatungamirwe nemadiploma. Mangwana hatungamirwe nemamasters. Mangwana hatungamirwe nekugona kuchikoro. Mangwana hatungamirwe netitle yokubasa. Mangwana anotungamirirwa na mweya mcheni. Physics nebhayo azvizive mangwana. Chero vanhu vakapasa unema A asi tiri kutaura nhasi kuti physics nebhayo negeography nehistory azvizive mangwana, but mangwana anoziviwa namweya. Amen. Anoziviwa namweya.